Vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kana kuri kunzi mune tarisiro yekuti munodawo kutangawo company muno muSouth Africa, feel free to come to my inbox kuti munge muchizobatsirikana. Process yacho aimbonetsi zvamuchose, as long as uine valid passport unokwanisa kutangawo yo company muno muSouth Africa. Regaiti vatapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: anzi hello mukomanashi, muri sei zvenyu? Please hide me, zita rangu rivigeiwo, ndibatsireiwo nenyaya yangu please. Mukadzi wangu ane problem iya yekudonha yatinoti pfari iya. So zvinhu izvi zvatova nemakore zvichiitika izvi. Akambofamba adi, so akazowana vamwe madzibaba avo vainge vari kumubatsira. So apa zvinhu zvacho zvainge zvambomira, so akazoti aenda ikoko zvikabva zvazonzi ainge akatemererwa nyora idzi hanzi dzainge dzakatemererwa mukati mesikarudzi yake. So iye akabva azouya achindiudza zvikanzi vadaro vakati vachinamata ndokubva vazobata bhurugwa remudzimai wangu vachinamata, kudaro vainge vachibata mukati kusvika pakuzoisa zvigunwe mukati mesikarudzi yemudzimai wangu. So kwanzi vazviita pekutanga, kwanzi shavi ramunharo haridi kuti zvinge zvichipera. Vakabva vazodzokorora rwepiri ndokubva vazosiyana nazvo. So ndinokumbirawo mundibatsirewo, zviriko here izvi kune vanobatsira oro vakambobatsirwa? Musoro uri kutopisa now, please notify me kana maposta ndinge ndichiteverera macomments ndatenda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu weso, ndakati ndaforwardawo message iyi muchina chana baba. Vazhinji vainge vachiti munhu uyu anofanira kuti ange achisungiswa. Handiziviwo kuti vedare munoti kudii nazvo, because kune mamwe mastories avo anombouya evanhukadzi avo vanenge vachitaura ivo vachiti vakazogumisidzira vabatwa chibharo nana madzibaba. Ndinorangarira imwe message iya yandakatumidzirwa nevamwe vahanzvadzi vedu vachiti vakazotopomedzerwa chirwere cheHIV mushure mekunge vabatwa chibharo namadzibaba. Zvakangoma hazvo vedu we. Kana makambosanganawo nemasituation akadai, please uyaiwo kuinbox kwangu mungi muchitiudzawo nyaya yenyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndine imwe message iyo yandakatumidzirwa yainge ichibvawo kuna vamwe vahanzvadzi vedu. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu paplatform penyu. Inini ndine bundu iro riri pamwoyo pangu, handizivi kuti bundu iri mukoma richazopora zvaita sei. Ndine imwe hanzvadzi yangu uyu mukoma akaita zvekuzozvisungirira apo paainge abatikidza mukadzi wake aine chikomba. But kuzobatikidza uko kwaainge akaita mukadzi wake aine chikomba, zvinhu izvi hazvisi kuti ndo kanga kari kekutanga kuti zvinge zvichiitika, but zvairakidzika kuti uyu mukadzi wake uyo ainge ari muroora wangu, munhu wekuti aigara achingochita on hanzvadzi yangu, ende hanzvadzi yangu aiti pose paanenge abata kuti mudzimai wake ari kumuchita aibva amuregerera. Hatitozivi kuti akamuchita runokwana kuita rungani, but isusu manzwiro atakazoita mushure mekunge hanzvadzi yangu uyu azvisungirira, vanhu vemunharaunda vainge vachingoti isusu taitofungidzira kuti mukadzi uyu waainge agere naye rainge riri hure rake, nekuda kwechihure chose icho chainge chichiitwa nemukadzi wake. Vanhu vakatoshamisika patakazoenda kumba kwacho uko kwavainge vachigara kuti tinge tichinoonawo panzvimbo pacho apo paainge akazvisungirira, because landlord wacho ainge akatidana achiti ainge achida kuti ange achiita chimwe chivanhu chekuti ange achichenura muimba umo mainge makafira hanzvadzi yangu, nemafiro acho awo aainge akaita achifa achiita zvekuzvisungirira. Saka landlord wacho ainge akatsvaka imwe n'anga iyo yainge yakati imba iyoyo yaifanira kuti inge ichizochenurwa before asati azoisa umwe lodger, achiti nekuti mweya werufu waizongoramba uchingotenderera panzvimbo paya.
takazoenda kuya mukoma ndokubva tazorakidzwa imba yacho iyo yaainge achigara nemudzimai wake uyo ainge ari muroora wangu. Panguva yacho iyoyo patakazoenda ikoko, muroora wangu uyo ainge atotiza, tichitonzwa kuti ainge ava kushanda kune rimwe prazi, asi hatina kuzomboita hanya naye nekuti isusu yedu hama yainge yatofa. Takabva tati sezvo iye ainge ari iye ainge akauraya, vachazopedzerana ikoko nemweya wemufi. Asi manzwiro acho atakaita, hanzi chihure icho chainge chichiitwa nemuroora wangu ndo chakazosvika pakuuraya hanzvadzi yangu. Ende chinondirwadza mukoma ndechekuti hanzvadzi yangu musi waakazvisungirira akatondifonera. Mushure mekunge andifonera ndokubva azondisendera message zvekare nemapictures. Mapictures acho aakanditumidzira iye akangonditi, ndasangana nemapictures awa mufoni yemuroora wenyu, ndiri kukumbirawo kuti munge muchizamawo kutaura nemuroora wenyu mumubvunzewo kuti kochiko chandiri kumutadzira, because izvezvi kutaura kuno ndiri kuti kana ndikamufonera foni yake iri kudayirwa nemunhurume. I think kuti ndo zvakazonyanyisa kurwadzisa hanzvadzi yangu izvozvo, zvekuti pose paaizama kuti ange achitaura nemudzimai wake foni yaibva yadayirwa nemunhurume. Ende vanhu ava mukoma musafunga kuti vainge vari vana vadiki, no, because by the time iyoyo hanzvadzi yangu paakazoshaika ainge ava kuda kunotena 38 years old. Ende iye nemudzimai wake vainge vakasiyana negore, vanhu vekutoti vainge vakatovaka musha wavo, kusazozivawo kuti wainge uri mweya rudzwai wainge wakabata muroora wangu, because paainge achiri kumusha tainge tichitodada naye tichitozivawo kuti muroora wedu munhu ainge aine respect, but hatina kuziva kuti deep down in her heart ainge aine mweya wechihure. Mukoma kana ndikada kutanga kutaura chihure chake ndinotoona sekunge ndinenge ndichipedzera vanhu nguva, asi chandinongoda kungotaura ndichocho chekuti Vedu we, kana kuri kunzi ukasvika pasituation yekuti unenge wanzwa kuda kuzviuraya, chifungawo vanhu avo vaunozosiya behind kuti uchazovarwadzisa sei, because even up until now mukoma, ronda rakasiya racherwa mumwoyo mangu nehanzvadzi yangu, ronda iroro harisati kana rambopora. Vana vehanzvadzi yangu mukoma izvezvi vagere takangonzwa kuti vakaenda vakanosiyiwa kumusha kwemurume uyo watakangonzwa kuti ndiye ava kugariwa naye nemuroora wangu uyo. Ende chinondirwadza ndechekuti pavana ava vakaenda vakanosiyiwa kumusha kwemurume iyeye pane mwana musikana, kusazoziva kuti mwana uyu zvaagere ikoko ari safe here or not. But mukoma, zvinhu zvekuti zvinogara zvichingondishungurudza each and every day. Masvondo apfuura awo ndakatombotaura nedzimwe hama dzangu ndichiti vana ava tinofanira kuti tinge tichivatora so that vakurirewo muenvironment yatinozivawo kuti vanenge vari safe, kusazoziva kuti ipapo kana kuri kunzi tikaenderera mberi nediscussion iyoyo yekuti tinofanira kutora vana tinenge tiri wrong here mukoma nashi. But ndowo message yangu iyo yandangodawo kuti munge muchizoverengawo paplatform penyu, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, zvakangoma zvovedu we, vadiwa vateereri, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, kana kuri kunzi unewo hama yako yakafawo ichiita zvekukomita suicide, zvimwe kuda kubva zvakashayika hama yako iyoyo, kana kuri kunzi hauna kumbogarawo wawana mukana wekuti unge uchitaurawo zvaunonzwa pamwoyo pako, please feel free to come to my inbox, then mova mazotiudzawo your own story, because ndo purpose yeplatform yedu kuti vanhu vange vachitura mitoro iyo inenge ichivaremera muhana dzavo. Zvakangoma zvovedu we, regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakatumidzirwa iyo muchirungu, saka ndichazamawo kuti ndinge ndichitranslata. Kodi yacho hanzi +233. Zvakangoma zvovedu we, hanzi makadii mukoma nashi, how are you? Please keep me anonymous.
inini ndine secret yandinoziva kuti secret iyoyo ndo iri behind ministry yemurume wemukoma wangu, bamukuru vangu. Sisi vangu vaiva neumwe murume uyo wavainge vachidanana naye, asi murume uyo mukoma tainge tisingambofungidziri kuti relationship yavo ichazosvika pekuti vachazoroorana, because pastor uyo wavainge vachidanana naye ainge atori munhu ainge aine mudzimai wake. Asi sisi vangu vakabva vazondiudza secret yavo, vakanditi ivo vainge vachidanana neumwe mufundisi, asi vakabva vati usaudza munhu kuti ndiri kudanana nemufundisi uyo, because munhu akatoroora ende munhu ane mudzimai wake. Chakazondinetsa ndechekuti brother in law wangu uyo akazoti achinoshayikirwa nemudzimai wake pasina kana kumbotora nguva. Brother in law wangu uyo ndo paakabva azouya ndokubva azoroora sisi vangu ivavo. Zvinhu zvekuti kaseremoni kacho kakatoitwa in secret, zviya zvekutoti maneighbors aisafanira kuti ange achitozviziva kuti pamba pedu painge paine kaseremoni kainge kachiitwa. Everything was just swept under the carpet, because dai zvakazivikanwa kuti sisi vangu vainge varoorwa nemurume uyu, iye ainge achiri muprocess yekuti aitarisirwa kuti ange achichema mudzimai wake, zvingadai zvakanyadzisa. Apa ainge ari mufundisi futi. Saka ivo sisi vangu ava vakabva vazotanga kulojerwa kune imwe nzvimbo uko kwainge kusingazivikanwe kuti ndokwavainge vachilojerwa ikoko, but slowly but surely ndo pavakabva vazointroduced to the church as the pastor's new wife. Saka izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti pastor ava vatange kuzonetsana vakuru vechechi yavo, because zvainge zvichinzi nzira dzacho dzavakawana nadzo dzainge dzisiri nzira dzainge dzakanaka. Saka zvakabva zvazokonzeresa kuti pastor ava vange vachizofomawo chechi yavo. Chechi iyi payakafomewa mukoma yainge ichiri diki, yainge isitomborina vanhu vakawanda, asi kubva musi brother in law wangu uyu paakazotanga kunzi prophet mukoma, ndingangoti vanhu vainge vava kuita sekunge vanodanwa nerimwe voice risingaonekwi, because pamba pacho ipapo pavainge vakatangira chechi yavo yadhi yose yaizara nevanhu, usingazivi kuti vanhu ava vainge vachibva kupi. Takabva tatanga kunzwa kuti brother in law vedu ava vainge vava kuita mamwe mamiracles ainge achikatyamadza. Zvirema zvainge zvava kugona kufamba, mapofu ainge ava kuona, vasinganzwi vainge vachivhurwa nzeve dzavo kuti vatange kunzwa nemazvo. Ende takabva tanzwawo kuti sister wangu ainge ava kutonzi prophetess, nayewo ainge ava kutogona kutopawo vanhu maprophecies. Nanhasi uno mukoma sisi vangu nemurume wavo vanotomboendawo pamalives paFacebook nepaTikTok vachitopa vanhu maprophecies. Asi chinotirwadza sevanhu veukama ndechekuti amai vangu vakazoshayika, ende mashayikiro acho akazoita amai vangu haatombonzwisisiki. Kana nanhasi uno mukoma ndinotombozvibvunza kuti asi chakambonyatsokuuraya amai vangu chainge chimbori chii? But kana minduro chaiyo ndinoishaya, because amai vangu vakangotanga kungorwara, ende marwariro acho avainge vachiita vaita sekunge munhu ainge abatwa neHIV. Vakangotanga kungoonda, zviya zvekuonda zvekutoti maitotadza kutoziva kuti ko chiiko chiri kumbosveta ropa raamai vangu. She got so thin zvekuti patakazovaendesa kuchipatara takatotukwa nadokta uyo ainge ava kuvarapa, vachiti shuwa mungagara nemunhu kusvika arwara pastage yakadai. Asi kuti dokta vacho ivavo vange vachitiudza kuti chainge chichirwadza amai vedu wainge humbori urwere hwainge hwakaita sei. Amai vangu vakangosvika pakungofa vasingazivikanwe kuti vainge vachirwara nechirwere chainge chakaita sei. Amai vangu vakazongonzi vainge vabatwa nehigh blood pressure, iyo inonzi ndiyo yakazovaurayisa. Mukomanashe ndingangoti amai vangu vakati vachipfa sanhasi, mangwana acho patakazozama kuti tinge tichibata Sisi, because tainge takatotarisirawo kwavari kuti ndiye munhu aikwanisa kuti ange achizoti assista nemaburial preparations, because kuchipatara uko kwainge
kuina Amai Vedu kwainge kuine mahospital bills awo ainge achida kubhadharwa, saka chipatara chainge chakabata mutumbi wa Amai Vedu because tainge tiine zvikwereti. Mukomanashi, amai vangu vakazogara mumochwari for 2.5 weeks tiri mubishi rekuti tinge tichitsvaka mari yekuti tinge tichiita clear up those hospital bills. Asi Sisi Vangu nemurume wavo vakabva vazosarudza kuti vange vachienda on their belated honeymoon. Patakazozama kuti tinge tichikontakta Sisi Vangu ivavo, message yavakazotumidzira kune vamwe cousin sister wangu ndiye kuti ivo vakati handingakwanise kuti ndinge ndichiregedza kuenda kuhoneymoon because we have already planned for this honeymoon and there is no refund uko kwacho kwavaifanira kuti vange vachizoenda kunospenda their honeymoon on. Vakabva vati tainge takatobhuka maflight tickets already and vainge vasingari kuti vange vachizoluza mari iyoyo. Saka cousin sister wangu akabva ati, do you mean kuti mari iyoyo yauri kuti haudi kuti unge uchizoiluza kana kuri kunzi ukatadza kuenda ku belated honeymoon yako ne vacation yako iyoyo, you can compare it with the death of your mother. Sisi Vangu vakabva vazongobloka cousin sister wangu iyeye, nanhasi uno vachiri vakamubloka. Inini zvangu havana kundibloka, asi ndinoti kana ndikavatumidzira messages zvavanongoita ndezvekuti sometimes vanoblutika, sometimes havavhuri. Zvinhu izvi zvinondirwadza so many times. Mukoma, ndinogara ndichingoona Sisi Vangu nebrother in law yangu varipo pamafacebook pages avo iwawo, ende chinondirwadza i-comment section pose pandinoona vanhu vachiti amen kana kuti be blessed kana kuti I receive whatever that post yavanenge vaposta. Zvinhu izvi zvinondirwadza kuti does it mean kuti Sisi Vangu has forgotten kuti havana kana kutombokwanisa kuti vange vachiattenda the funeral of her own mother, so how can she claim kuti she speaks with God? And I suspect kuti that is the secret that is behind all of these prophecies nechechi yavo, because vanhu vekuti vatori nemukurumbira kuno kunharaunda kwavakavakira chechi yavo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu amene kuti code yavo iyi yavakashandisa inyika yekupi. Let me look. Okay, I think kuti phone number yacho inobva kuGhana because WhatsApp yanyora kuti phone number from Ghana. Hey, zvakangoma hazvo vedu we.